muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Irinowo mukoma, ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndine umwe musikana uyo wandiri kufambidzana naye, uyo wandakasangana naye paFacebook. Nemusikana uyu mukomanashi takasangana paFacebook, this was last year. Ndakamusenderawo friend request. Mushure mekunge ndamusendera friend request ndokubva tachizotanga kutaura tose, but akabva achizondibloka. Saka ndakabva ndachizoenda kung'anga. Ndakaenda kung'anga, handina kuendera iye kung'anga, but ndakaenda kung'anga nekuda kwekuti ndainge ndichidawo kutogadzirisawo zvandainge ndichida kugadzirisa. Ndasvikako ikoko mukoma ndopandakabva ndachizopiwa mishonga iyo yandinoshandisa muurombwa hwangu. Saka zvinhu zvangu zvakazotanga kufamba zvakanaka. Ndakabva ndakaposta rimwe picture apo pandainge ndaenda kuColombia. Ndaenda kuColombia ndo pandainge ndiri pavacation. Ndainge ndiine vamwe vakadzi vandainge ndiinavo. Tainge tiri mupool tichiratidza kuti tainge tichidya mari. Saka pane vanhu vakawanda vakazotanga kukomenta. Handizivi kuti musikana uyu akazozvionawo sei, because ndakazongokaruka munhu ava kutotaura neni ndikati kuri sei. Akabva anditi wow, it is so nice, ko zvamuine mari sei musina kutiudza kuti mune mari yakawanda kudai. Ndikati so it means kuti dai ndakakudza kuti ndine mari you were not going to block me. Akabva anditi yes of course I was not going to block you. Kati hakuna mukadzi asingade munhu ane mari. Ndakatarisa profile yako ndikaona sekunge zvakadhakwa, ndokusaka ndakazokubloka. So mukomanashi ndakabva ndachizoti it's okay, kana kuri kunzi unenge uchindida hapana kana nyaya, because akabva atoti ini ndinotokuda sha, it's just that ndakaona sekunge wainge usina mari. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura nemusikana uyu. Ndichitaura naye mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizoti ndadzokera kung'anga. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuchekeresa musikana uyu. Saka right now ndiri kutya, because sekuru ava vakanditi hanzi kwavo vanoita zvekung'anga, and I'm so scared kuti ndinge ndichichekeresa mwana wevanhu asina kana zvaakambonditadzira. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Ivo vari kuti kana ndichida upfumi chaihwo, because zvaizvezvi mukoma ndinotoitawo zvepanel beating ndokutowana mari kwandinoita. Of course mari yekurarama ndava nayo, ende mari yekuti ndinge ndichinakirwa ndinayo. Zvakangofanana ipapo pandakaenda kuvacation ndakatombobroka ndikadzoka ndisina kana chandainge ndiinacho. Saka mari yekuspenda iripo, but kana ndikaispenda inobva yapera. Sekuru vari kuti kwandiri kana uchida mari yekuspenda isingaperi chichekeresa musikana uyu, but ndiri kutya manje. What if kana kuriko kutotanga kwekutodhakwirwa nezvinhu, because pane umwe murume uyo wandakazosangana naye kudare kwavo uyo ainge achiita sekunge ainge achirasika njere. Zvinhu zvaaitaura zvimwe zvainge zvichityisa. Akangoya akagara pasaidi pangu, aita sekunge anoona mukadzi wake. Saka akanzi akachekeresawo mukadzi wake, but sekuru vainge vachiti vainge vava kutozama kutoti vainge vachitomugadzira, because paakachekeresa mukadzi, this was after abva mukubatsirwa nasekuru mukuromba kwake kwaakaita. Asi akabva achizoenda kune imwe ng'anga. Aenda kung'anga ikoko ndopaakabva achizopiwa mimwe mishonga iyo yaakazonzi ange achishandisa, nekuti ainge achida kukudza mabusinesses ake. Saka mukuzonokudza mabusinesses ake ndipo paanonzi akabva achizorovesa mukadzi wake nezvinhu zvake, sezvo yainge iri mishonga yaainge asina kupiwa nemunhu uyo ainge akamurombesa. Ndokusaka ainge achiita sekunge anorasika njere. Saka sekuru vari kunditi
handifanira kuti ndinge ndichitya nekuda kwekuti vachandipa mushonga wekusimbisa hana yangu. Ndibatsireiwo vedare, ndomuchekeresa mukadzi uyu here? Hanzi ndichamuchekeresa after ndamuroora. Iye anotondida zvekutodaro, but haatozvizivi kuti munhu wake waari kudanana naye mbinga yake yakatoromba. Dai akangogara akandiisa kublock view, zvose zvingadai zvitori boo muupenyu hwake, angadai asiri pariski. Manje nekuda kwekuti akachiva zvaakaona pafacebook pangu akabva achizondiita unblock. So I need advice kubva kwamuri nevedare renyu. And haasiri ega mukoma, madiro anoita vakadzi mari. I'm so surprised. Ndatova nevakadzi vakawanda avo vanotondisvitsa shoko kufacebook nekuda kwekuti ndinogara ndichiposta mapictures ndichiratidza upfumi hushoma uhwo hwandinahwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoroma hazvo veduwe. Apa pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. Ndanga ndiri kutsvaka nyaya yacho, message yacho handichaioni. I'm trying, kana ndikazoiwana ndichakuverengerai. Regai ndikuverengerei imwe iyo yandakatumidzirwa. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudaiso. Ndiri mudzimai mukoma Nashi, ndine imwe friend yangu uyo akabva mukusungwa atori mujeri. Ndakapembera nekufara nekuti akapiwa 2 years muno muSouth Africa. Saka mhosva dzake mukoma dzainge dziri dzekuti aipota achitengesa mbanje. Chandakazviitira mukoma ndechekuti she betrayed me. Zvakaitika ndezvekudai, ndine imwe friend yangu uyo akaenda kuIreland. Saka ndaitaura naye, ainge ari kuZimbabwe. Aindikurudzirawo kuti ndinge ndichiitawo course, but nekuda kwekushayikwa kwemari, because mwana wangu akazofa, akarwara kwenguva yakareba pandainge ndava kuda kutanga kuita course yacho. Saka ndakazoona kuti ndainge ndisingakwanisi, plus nedepression nepain chaiyo yekuda kwezvakaitika panguva yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizoudza friend yangu, ndakangomuudza ndikati, you know what, ndine friend yangu uyo ari kumhiri kwemakongwa. Kana kuri kunzi zvikazoita, kana ndava right mentally, tobva tachizoita makosi, tobva taenda hedu kumhiri kwemakongwa. Akabva anditi it is okay. Handina kunge ndakaziva kuti munhu ainge atondifungira mweya wakaipa. Akabva achizotora foni yangu nerimwe zuva, pin yangu aiiziva, aka-unlocka akabva achizoba mafone numbers eshamwari yangu uyo ari kumhiri kwemakongwa. Aba mafone numbers kudaro vakatanga kutaura. Vachitaura ainge achipiwa information yose kuti angazvifambisa sei. Akabva achizotanga kuita course in secret. Sure, munhu anokwanisa kuita utsinye hwakadaro, kuita course yake in secret. Apedza kuita course ndopa akatanga kuapply, akatoregister kune zvimwe zvimaapp zvinonzi vana LinkedIn. Ndokwa akazowanira basa ikoko, achingotsvaka basa akabva achizoriwana. Ndakazotozviziva nemistake. Amai vake vakabva vachizoposta, vakaisa screenshot re-email. Ndikabva ndaona kuti rainge ritori screenshot rainge richitaura nezvesponsorship. I then forwarded to my friend, because ndainge ndisingatozivi kutoti friend yangu yekumhiri kwemakongwa ndiye ainge akamupa information. Ndikati, iwe, this email iri kumboti kudii? Isu vamwe hatina kuenda kuchikoro. What is this email saying? Akabva anditi, kwausi kuziva here, Trish ari kufanira kuti ange achiuya kunoko. Bvunza ndikati, iwe naTrish makatanga kutaura rini? Saka Trish uyu ndiye mukadzi wandakazosungisa, wandiri kuti atori mujeri izvezvi. Ndakamuitirawo utsinye sehutsinye uhwo hwaakandiitira, kuba mafone numbers mufoni mangu. Ndikati, makatanga kutaura rini naTrish? Then she told me kuti she was approached by Trish. Then ndokubva achizomuudza kuti asazondiudza kuti ainge ava kutaura naye. Ndikati, but you have betrayed me big time.
saka akabva achizondikumbira ruregerero. Trish akauya kwandiri akanditi very sorry sha, ndakaona kuti iwewe sezvo you were still grieving for your child, apa ininiwo ndine urongwa hwangu hwandiinahwo ende zvinhu hazvisi kundifambira muno muSouth Africa, so I saw it as an opportunity. Ndakabatikana ndikati Trish, you have betrayed me and I will never forget the way that you have betrayed me. Saka ndakabva ndachizomboedza kuenda kung'anga. Ndaenda kung'anga mukoma, ndakanoshandisa mari yaitosvika kuma 7,000 something kung'anga ndichida kumugadzira so that zvinhu zvake zvisazofamba. Sekuru vavo vakandiudza kuti kunyangwe visa racho painge pachazoitika maproblems akawanda kuti visa iroro ringe richizobuda. Visa rabuda mukoma. Paakandiratidza passport iine visa, ndakaita sekunge ndichafenda. Ndikati Trish ava kutoenda ka uyo. Apa nekumbonetsana kwatainge tamboita nekutukana. Obvious munhu kana aenda ikoko kana akatanga kuzondivhairira achindishainira, apa kwava kunetsa kuenda futi kumheri kwemakungwa. Ndakazoti ndichifunga zvangu nerimwe zuva ndikati asi Trish ndingamubata sei. Ndopa ndakabva ndachizofunga ndikati but Trish anotengesa mbanje kauyo, because kubva ndichimuziva Trish aingoita zvekutengesa mbanje ende pamba paainge achigara panogara mahure, saka panongoitika yose yose. Ndoda kureurura zvandakaita mukoma, ndakaitira munhu utsinye. Ndakaenda ndikanotaura nemamwe maNigerian sezvandakuudzai kuti pamba paainge achigara panogara mahure ende pamba panowanzogara mahure maNigerian havashaiki, zvegare nevaya vanoita zvekubika madrugs havashaiki. Ndakaenda iye ainge asipo, ndobva ndataura neumwe muNigerian ndikati ndiri kuda cocaine. Akanditi cocaine kutanga rini? Akanditi ainge asina cocaine, aiva nenyaupe. Ndikati ndiri kuda nyaupe. Akanditi alright fine, uri kuda nyaupe yemari. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida nyaupe ye5,000. Ndakaenda ndikanotengesa fridge yangu mukoma yainge iri nyowani, ndakaitengesa ne5,000 rands. Mari iyoyo ndiyo yandakapa muNigerian. Ndamupa mari iyoyo ndakabva ndachizotenga nyaupe dziya, ndokubva ndachizoenda kumba kwaTrish. Ndakadzokera paainge adzoka, ndokubva ndachizongosiya chipepa bag chenge chisina kumbokura mukoma nashi. Ndakabva ndachizochipfekera mumattress nekuti Trish aiwanzo kuti kana aine mbanje dzake dzimwe dzacho aidzipfekera mumattress, kana kuti mari aipfekera mari mumattress. Ndakangopfekera nyaupe idzodzo mumattress ende ndikatocheka ndikatoona kuti ainge aine mbanje, but mbanje idzi ainge akadziisa mubhaketi rinogara upfu. Saka zvaainge akaita aiva nema 20 liters maviri, rimwe 20 liters rinenge riri mukati merimwe bhaketi ndoma aiisa hupfu, then bhaketi remuzasi ndo rinenge riine mbanje iroro. Saka ndakabva ndachizocheka ndikaona kuti dzainge dzirimo mbanje dzainge dzakatoita zvekutotsindirwa. Mukoma ndakazoti ndabva pamba pake ndinomwa mupurisa uyo wandakambodanana naye. Ndakabva ndachizomufonera ndikamuudza kuti ndainge ndichimusuwa. Akatoshamisika because tainge tatova neabout half a year tisingatauri tose. Akanditi wandisuwa? Ndikati hongu. Akabva anditi unoda kundoona when? Ndikati uri kuita izvezvi? Akabva anditi hapana, ndakatongogara zvangu. Ndikati ndouya here? Akabva ati kana uchida unokwanisa kuuya. Ndikabva ndati bolt, ndokubva ndachizoenda kumba kwake. Saka tikati tapedza kurara tose ndikabva ndamuudza kuti friend yangu zvaainge ava kuita ndainge ndava kusazvifarira. Akanditi ari kuita nezvei? Ndikabva ndachizomuudza kuti ainge ava kuita zvekutengesa nyaupe. Saka mushure mekunge ndamuudza kuti friend yangu ainge achiita zvekutengesa mbanje nenyaupe, akati no, haisi problem. That very same night nditori kumba kwemupurisa iyeye ndakazotongofonderwa naTrish achichema. Ndikati chiinai Trish? Akanditi switcha kuvideo call. I then switched. Ndikabva ndati Trish uri pai? Akanditi ndiri muvheni shamari. Amubvunza kuti chii chainge chaitika. Iye anoti pakangosvika mapurisa akawanda vakatotanga kutosunga vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo, uye zvekare nemaNigerian akawanda akabatwa ipapo aine madrugs, vamwe vainge vachiri kutomagadzira madrugs. Saka vakazopinda mumba make.
Trish anoti akatovhura door because she never thought kuti vainge vachazodziwana mbanje and ainge asingatozivi kutoti ainge atori nenyaupe dzainge ainadzo mumba make, saka vakatanga kubvendenyura everywhere. Plus vainge vaine imbwa dzavainge vainadzo. Imbwa dziya dzakabva dzachizonhuhwidza, hanzi imwe ikaenda ikazonhumira padhuze nepabhaketi, then ndokubva vachizovhura zvekare mattress, ndokubva achizoona nyaupe. Ndo zvakaitika kwaari Trish atori mujeri izvezvi mukoma Nashi. I know kuti ndakakanganisa, but sometimes it is okay to delay the progress of other people, nekuti zvinongorwadza kuti apa tiri vamwe chete, apa futi wobva wachizoda kundisiya muno muSouth Africa nekuda kwemikana yandinenge ndakupa inini. Inini mukoma Nashi, ini ndinoramba kana ndakupa mukana unofanira kutoti unge uchitevedzera uri kumashure kwangu, uchitevera uri kumashure kwangu, kwete kuti inini ndine friend iri kumhiri kwemakungwa then iwe wobva wada kujamba line, wobva waenda kumhiri kwemakungwa uchindisiya muno muSouth Africa. Apa uchitoziva kutoti plani chaiyo handitomborina yekuti ndinge ndichikwanisa kuita zvemakosi nekuzoaplya mavisa, because haisi nyore mukoma kunzi munhu abhururuka akwira ndege aenda kumhiri kwemakungwa, panenge pashanda mari yakawanda. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa asi sei kuti singafariri kubudirira kwevamwewo vanhu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi, makadii zvenyu? Ndakapiwa mushonga neumwe murume uyo ainge achiita zvekutengesa mishonga yechivanhu muHarare mutauni umu. Saka ndainge ndagara ndiine problem musana wangu mukoma wainge usisina kusimba. Please mobvisawo zita randanyora apo. Saka zvakaitika mukoma, ndakati ndichishanda kumaini kwemwana name Hidden. Saka ndichishandako kumaini ikoko ndakadona ndikakuvara, ndikatombonogara muchipatara. Mwana waname Hidden ndiye ainge achitondirapisa. Vainge vasingatodi kutoti nyaya iyoyo inge ichitobuda pasocial media. Ndakazoti ndaita senani, ndopa ndakabva ndachizodzingwa basa, ndikapiwa zvimari, ndikanzi handaifanira kuti ndinge ndichizotaura. Saka please ndapota musazotaura kuti maini iyi ndeyani, nekuti munozopindawo busy. Fast forward mukoma, ndakati ndatanga kabusiness kangu. Saka ndakabva ndachizorambana namadam nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana. Madam vakabva vachizoenda kuSouth Africa. Saka madam vainge vava kuti panguva yawainge uchibata mari wainge uchiita zvemahure, iko zvinozhwa wakuda kunzwisisa nekuti sikarudzi yako haichashandi, nekuti kubva zvandakakuvara sikarudzi yangu yainge yava kusashanda. Saka ndakazoti nerimwe zuva ndichifamba mutown, kune vaya vanenge vaine zvespeaker zvavo vachitengesa mishonga yechibhoyi. Ndakabva ndachizoenda pane umwe murume ndikabva ndachizotaura naye. Saka akazondipa mushonga uyo waakati wainge uchazondibatsira kana kuri kunzi ndinenge ndiine munhu wandinenge ndiinaye. Saka akandipa mushonga uyu uri muchibhodhoro chebrongo. Nanhasi uno chibhodhoro ichocho ndichiri nacho. Saka chibhodhoro ichi chava kutaura neni, icho chiri kuti chiri kuda ropa. Apa murume uyo zita rake handirizivi, uye zvekare kana kumuziva kana kutomurangarira handingamurangariri, nekuti munhu wandakangoonawo kawani ndikangotengawo kwaari mushonga ndichiti ndiwe kusimbisa musana. Zvechokwadi sezvaakandiudza kuti tsvaka mukadzi nhasi uno waunorara naye, zvechokwadi ndakati ndamutsvaka ndikanwa mushonga uya aiwa ndakaona kuti zvose zvainge zvakarongeka. Saka ndo zvandiunza pano. Chibhodhoro chandakutumidzirai papikicha icho mukoma Nashi ndo chibhodhoro chacho icho chandakapiwa ndechebrongo. Saka mune mushonga urimo uyo wandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinwa. Saka ndakatanga ndichanzwa voice richitaura neni ndiri kuhope
shure kudzamara one day ndazomuka. Pandakamuka ndakabva ndachizoona kuti mukabhodhoro mainge muine munhu ainge arimo, ende kainge kari kamunhu kapfupi pfupi kainge karimo kamunhu ikako. Saka ndakazokabvunza kuti kanodei kubva kwandiri. Iko kari kungoti kari kuda ropa. Kamunhu aka kane mazindebvu, kari kuti kari kuda ropa. Akasi kundiudza kuti kari kuda ropa rani. Saka kana mumba chaimo, kuti ndinge ndichigara mumba, ndinototya especially kana huri usiku. Asi kana ndikazvirarira zvangu panze handiroti hope dzinotyisa. Asi ndikangorara mumba ndinorota ndichizvuzvurudzwa nako kadhara ikako kachienda neni kumakuva kachiti kana usingadi kundipa ropa ndava kutokuuraya ndinge ndichinwa ropa rako. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, vari kuti vane chibhodhoro icho chavakaiwa apo pavakatenga mushonga wekusimbisa musana. Vari kuti munhu uyu vakasangana naye mutauni, hanzi aine chispika chake achitengesa mushonga wekusimbisa musana, vakabva vatenga nekuda kwekuti marriage yavo yainge yakatoparara nekuda kweizvozvo zvakaitika apo pavakadonha vari kumaini vakakuvara musana. Saka vainge vachida kuzama kugadzirisa dambudziko ravainge vava naro. But iko zvino vari kuti vava nechibhodhoro chinotaura. Hanzi mukabhodhoro umu munenge muine munhu anenge arimo, anenge achitaura navo, ari kuti anoda ropa. Saka vari kushaya kuziva kuti votangira pai kana vakada kutsvaka munhu iyeye uyo akavatengesera chibhodhoro. Zvimwe kuda vakatorasirirwa chikwambo. Munozviona sei? Zvinotyisa izvi. Strange things they do happen in this world.